Right, tinoti kazuwai Chiremba Samsoni. Kazuwai munofara here? Aiwa, isusu tinofara. Tinokutsikai kana kuti takutsikai mukati medare renyu muzuva ranhasi. Tichiona chishamiso kana kuti mashura muri kubata pakati pematambudziko akasiyana siyana mukati mezvizvarwa zveRhodhisia kana kuti mezvizvarwa zvedzimwe nyikawo dziri kubatsirikana kana kuti kupupura maererano nekushanda kwenyu nekubatsira kwenyu vanhu kwamuri kuita. Saka tatirigaidzai tisvike padare penyu tinyatse kumboona mashandiro amunoita muchititaurirawo zvizere, nekuti tine dzimwe nyaya dzakakura dziri kunzwa dzamuri kubata dzichipera dzakafanana nematambudziko emumadzinza, vamwe vanenge vachishaya vabereki, vamwe vari kufirwa zvisina tsarukano kana kunzwisisa. Saka toda kuziva kuti zviri kufamba sei, munoshanda sei Chiremba mukati medare renyu? Vanotenda vangangowamba mukuti chakakosha itsika nemagariro dzepasi chigare dzavakasirwa navakuru vavo kuti tinge tichidzitevedza. Saka muchiona mwaka nemwaka kana tichirarama munyika ino yeRhodhisia zvavanotarisira kuti zvinge zvichitevedzwa kuti mhuri yavanhu irarame zvakanaka. Namune matambudziko mukati memisha, mumarudzi mune vakasiya zvizhinji. Saka inzira yekuti vada kuti vapwere vararame zvakanaka. Mhondoro dzepasi pano dzivachengeti kumatambudziko avari kusangana nawo emarudzi akafanana nemisha, vana vasiri kuroorwa, vana vasingarore, vakapiwa zvikwambo kana madumwe akaipa nevakuru vavo mukurarama, kuenda zvakare kumatare emidzimu yakatsipikwa, midzimu isasatsanangure isasataure, inoda kutambanudzwa. Matare zvakare ematambudziko akafanana neurwere, ungava urwere hwepasi pano kana urwere hwechikaranga, unoda kunzi unge uchirapwa, nzira dzevanhu dzifambe zvakanaka. Ndo mamwe matambudziko avari vari kuenda vachinopanga mukati mematare ano. Mupwere akauya
achitaura kuti aiwa kune tsika dzinoti dzine chekuita neupenyu hwake, zvinoita kuti anga achibatsirwa zvinhu zvifamba zvakanaka. Saka iyi nzira yekuridza marimba, inzira yekurangarira chikaranga chedu chakanga chichibatwa navakuru vedu mukurarama mumatondo. Nzira dzedu dzifambe zvakanaka kana vachivarangarira nenzira yavanovadaidza nayo iri nzira yemarimba. Saizvozvi vanotenda. Aiwa, tinotenda Chiramba Samusoro nekutsanangura kwenyu. Tinovimba kuti ane nziwi anenge anzwa, nekuti mataura zvakajeka zvisina kupokana kana kuzoti hatina kunzwisisa. Asi zvishamiso zvamuri kuita mukati medare, kune vamwe wewe vanoti mumusha mavo mune ngozi, mumusha zvisingangonzwisisiki. Vamwe vanenge vachingodonha zvirwere vanzi pfari but dzisiri pfari. Hameno zvinenge zvichingoitika mumadzinza akasiyana siyana. Nyaya dzakaita sedzi dzinowewe vanenge vachipenga wewe, munokwanisa here zvakare kuvasunungura kuti vadzokere pawo chaipo chaipo? Chavangatsanangura ndechekuti harisi rese dambudziko rinopera pasi pano. Zvimwe zvine zvikonzero kuti zvipere, zvimwe zvine konzero kuti zvisapere. Asi mazuva avanga kurukure pakati pechikaranga chevatema, itsika dzekuti hakuna mukere ungazvarwa asingataike njere, otaika njere zotadza kupera. Saka zvinoreva kuti zvinoya zvese pamukere vanokwanisa kuzvirayira zvichizorora. Sekunge vasina mwaka wakareba, vachatsanangura vachiti urwere une chekuita nemadziza, une chekuita nerima, une chekuita nemhepo, vanokwanisa kunge vachikubatsira zvinhu zvichifamba zvakanaka. Aiwa, tinokutendai Chiramba Samusoni. Ndinoimba kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwira kutsanangura kwenyu. Vanenge vachida kuzokubatai, ndinoimba kuti vanokutsvagai. Hameno kuti munotsvagika sei kana muchida kuti mubatikwe nevasangana nedambudziko kana kuti nevane matambudziko akasiyana siyana. Ko vari kunana UK, kunana Canada, America, washungurudzikawo vari ikoko nematambudziko avo akasiyana siyana, sekuti wakubatai kuti tirikumwe hameno kungodzingwa mabasa wari ikoko zvisinganzwisisiki, kana hameno vanhu vari kunze oraiti maoverseas munokwanisa here kubatsira. Hakuna mukere asingabatsirwe. Ungasisa nhau yake mukati medare, azadzikisirwa zvaanenge achema, anokwanisa kunge achibatsirikana. Ari kwaari ikoko vanotaura chete nemhepo dzemushonga zoenda dzovabatsira zvakanaka. Vanhu vorarama mukati menzira dzeupenyu zvisina kuchema kana kunyunyuta. Saka havana mukere anonzi abatsirikana, haabatsirikane, kungava kwaari ikoko. Saka anobatsirikana, ungava uri munzvimbo dzavachena, ungava uri munzvimbo dzavatema, ungava nzvimbo dzemazururandi, unongobatsirikana. Chiremba vanowanika nenzira dzizhinji mukati menyama neropa ravanhu kuti vange vachikubatsirai. Ukangotaura nevapwere vavo chete, wakugona kunge uchisvika pakati pemusha uno uchibatsirikana. Aiwa, tinokutendai asekuru, tinokutendai Chiremba Samusoni nenguva yamatipa.